makazotanga kusangana did you have pakudanana pane kungodanana then kwazota nyaya dzema-sexual intercourse chinova cheupombwe matauriro emari dzekuchechi imimi mune here nguva yekuti makaita upombwe nemunhu waMwari? Countless times. What? Yes. Countless times? Yes. Yeah. Even in the house. In the house? Yeah. That same house? Yes. Jesus. Oof. Ora ndabuda mdaini ndaloka madozi ndapita machira ndapedza kuyabota nawo zangu zinotanga ndiri pambedha toseguma ndatoita meta ora zvakatangana mhaya yanga ndirumira nemhiripiri Yo, Zagoke TV, right? As always, this is your new favorite channel. Guys, ndayane video randatimboona right now. DJ Ola vachi interview musikana anonzi Tsitsi ari kuclaima iye kuti she had a relationship with the one and only Apostle Chiwenga. Musikana uyu akaona video randakamboposta, ndichaisa link yacho mudescription below kune vasati vamboriona. Apostle Chiwenga vachiti handinyenge vakadzi vemuchechi or even kuapproacha mukadzi outside of my church. So akabatwa nemashoko yaya, but no, this guy can't lie in front of the whole crowd at all threat kuimba ya Mwari. So she decided to come out. So without wasting much time, guys, video irakati rebei, but let's be patient. Timbori analyze andizika, timbori commenta, timboona kuti what's happening pama streets ya muzimu. Now, fast forward to 2017. Yes. That's when you met Apostle Chiwenga. How did you meet Apostle? Like ndaisvaga basa group platforms. That's when ndakasangana nemwe musikana akazondidirecta kusvika ndazowana basa kumba kwaApostle Chiwenga. But I didn't know anything about him. Okay. Yes. Akangoti pane kuruda munhu webasa. Akangoti this couple one vari kuda MAID. Yes. So makaenda ikoko Apostle wanga ine vana vangani patime yonga ine mhuri yakaita kuti makatongosvika situation what was it like? No, anga vane mwana one, the wife was pregnant. Yeah. Makagara nawo for how long? From 2017 up to 2018. Yes. Okay. So how was your relationship like with the first wife? The relationship was good. Yes. Until vazoshaika. Yeah. Mama gara zvakanaka. Yes. So relationship yenyu naApostle yakazotangira papi? Maybe ndisandapinda pamubvunzo iwoyo just to give an insight kune vanhu vari kumba kuti Tsitsi ari kuti iye akafambidzana nemunhu waMwari. Ndofunga manzwa video iri rachiplaya panapa munhu waMwari vachitaura handina munhu akadanana naye. So this one, that video, like I said, perhaps or maybe rakazoprovoka Tsitsi because Tsitsi ari ndakadanana nemunhu waMwari zvekutosvika pakuvimbiswa marriage. So ndoda kuti ndinzwisise kuti iwewe Tsitsi ichokwadi here chauri kutaura chekuti wakadanana nemunhu waMwari? Hongo. Wakatanga kudanana nemunhu waMwari nguva ipi? Sekuti wataura kuti wakaenda kuumba kwawo kubasa 2017. Yeah. Takatanga kudanana 2017 around Oh, that's very year. that very year. Makaenda kubasa, when was that? Makatanga mna 2017 February. Okay. Pamatanga kudanana 2017 same year munani? August. Yes. A few months later. Yes. What happened to kudanana? Akandigarisa pasi. Like before I could see kuti munhu aikuitira hasha dzimwe dzokuti ndakanganisa chi. Iwo vachiApostle. Yeah, mukutaura. But unoona kuti munhu hasha dzake apana chanoita sei? Unomutadzira. So I used to kuti kana vakaenda ku like and you know kuti he's a street preacher. So I used to kana kuti vakadzoka maybe ndakagara namudining ndiona TV ndosumuka just a sign of respect kuti munhu angapinde pamai kuramba kuita sei vakagara because uri musikana webasa. So ndaibva ndabuda ndakana mukitchen kana kuenda kuroom kwangu until I think vaizona until vazondigarisa pasi one day the wife wasn't around. Vatonditi unonditya here ndikati no handikutyi wakamboabuswa here ndikati no handomboabuswa zvikanzi why is it uchase uchindicha ngata no handikutyi I just respect you zvikanzi you seem to be someone akaita sei akamboabuswa no hakuna zvakaitika kwandiri zvikanzi ndinoona kuti ndinoona kuti unonditya ndikati no zvikanzi I have to change usaita sei kana tikauya unofanira kusumuka like I was mentioning before kuti wainditi unosumukirei kana ndaita sei kana ndapina kuti it's okay I will adjust. Then after ipapo ndipo wakafa wazotanga kutaura nyaya kuti ndinokuda I have this strange feeling that I feel towards you and I've been trying to avoid it for a very long time. So I don't know how do you take it, think about it, chichi. Yeah. Then it took you how long to then accept the proposal? It took me
2 months. Yes. Usati wati ni new. Yes. Pesa pa ngwachiri kumbokuti here how far or you was just quiet? No, he was too nice to me. Too nice. When you say too nice, what was happening? How nice? Oh, the way he was acting, everything. Yeah. Until you then said yes. Yeah. And the wife was still pregnant then, or Yeah, she was romantic. there. She was still pregnant? Didn't you feel guilty in a way? Say, okay, but you are married and also living under the same roof with your wife. Yes, I told him that, but he told me that's none of your business. This is my business. Yes, and I would love to accept that I made a mistake. Yeah. You made a mistake. Yes, I did. You actually regretting doing that? Yes, I regretting getting a married man and also sleeping with a man who doesn't marry me. Yes. Hey. So when you then said yes, mataka kudana na pepe yani navo, that was 2017. 2017 we say madana. Yeah. Makazotanga kusangana. Did you have pakudana pane kungodana? Then because the nyadze sexual intercourse. Chinwacho upombwe matauro aka marriage to church. Mimi makazo mune nguva yekuti makaita upombwe ni munhu wamwari. Countless times. What? Yes. Countless times. Yes. Yeah. Even in the house. In the house? Yeah. That same house? Yes. Jesus. Apakaipa. Oof. Where was the wife? Sometimes I'm not going to go, sometimes I'm not going to go. When you say Anongaripo, my does say Haribo. Right. How? Maybe explain, please. Make it make sense. How? Haripo Pamba, and you're expecting to be doing your laundry, your stuff there, and problem my age does say chicha itla kupi. Yeah, then you could come to my room. I don't bagurum kwake. Oya gurum kwenyu. You are someone that's ngarare. He's someone that's ngarare like. Why? I think near utano is someone that's ngarare. I know to that time was ngarare. I know so maybe just for a few hours. He spends more time makagara. Matu utano. What? Like what he went through, yeah. What he went through? Yeah. Life mage. Zakamo affect how. So up in the mandi for the first time it happened where the first encounter. Yes, it happened in the house. Madam Angwasibo. Then yes, wasn't there. What was the idea? Was that for fun? for love? You created it serious for marriage? What was it for? By then it wasn't marriage. No, it wasn't marriage. The direction we are taking. Yes, we are doing this. Is it for fun? Or we are doing this for the sake of what? No, he told me that I wish I didn't sakana ni kudara. Yeah. That's what he told me. Yes. Protection. Maybe he wanted to have 2 wives. I don't know. Oh. Protection. Yeah. You think so? Yeah. So Makandiwa for how long? For a very long time. When you say long time, let's give it a time frame. 2017 to what? To 2020. To 2020. Yeah. 3 years. That's really serious. From 2020. Then I was a mover from this side to SA. Yeah. So Pagas in South Africa was to flow. I see you kept on talking? Yeah, we were talking and we would visit him. You might have visited when they go. How often? Not basic, but here and there. I talk to you where when they go Mogarisana or what? Yeah. For how long? 1 week, 2 weeks, yeah. So Paito ndo kuchechi. Maito kuchechi. Yeah. So no, I work when in the church. Munasara patini. Opamene muziko kusada kana musaenda kuchechi. No. Naita no imimi chege nsale patini. What was the reason for kusaenda kuchechi? No, apana reason. Kana manyaro mwazo chechi wana hizo tiko makao ya kuno kulini wasombe. No, ndasingaende kumba kaboda. Ndaenda umle ndaenda kugara hotel kwete kumba. Baibukiro hotel. Yes. Once gara hotel for 1 week. Wow. Chegumi chenyo. When you were here, my garere mainda kuchechere message. Yes, tatenda the church. Tatokela mota 1 tutenda ku church. So pano to Paris after service atuyamba. I like by time you can take that church. Yes. But it might bring many church. I mean, when church he's preaching and you're looking at the man who's preaching and you're like, okay, but this man nditodana naye futi kabisira. Yeah. Bring menu mighty church nazo. Ngosina manzas but mfonzo ngonetso. What is going on nditwenda kupi. So pakazoitika dambudziko rinosuwisira rakatora mhuri yavo anovamdzimai wekutanga, right? So when the wife apinda musaona passed on makakontinua muchidanana ipapo. Yes. Makapuwa pane here maplan akazoti chinjei since mudzimai uyu anga afa now that pamwe ndima atopa paground nechi. Yes. What was the plan? The plan was after the accident vakamboenda for I think about 2 months. Yeah, vasipo vachirapwa because vanga vakakwara. So pavakadzoka vakazoita reach out to me tikataura, then wakati we have to meet, I want to see you chichi.
then takasangana, but there's this park iri close this place iri you side up. Park you side. Yes. Okay. I don't know if you Tamasangana know now. it, then takasangana. Yeah, I know the park. Yes. Ndio makasangana na Apostle. Yes, sasa karimba kwa wanda ndava nditi but wakati yakanipika because ndashanda like kumbare there's this complex iri kwenenzi magaba if you know it. Then everyone ndipika ikoko. But I end up driver, but end up park ikoko, but paka. Then I would say, Chichi, like, the conversation. Yes. That's when he told me that I care for you, I love you, I want you to be part of my life, you have a purpose in my life. That, there are people who are better than me, background in Nani, why did you choose me? I think about it. It was the second time. Him telling me, think about it. Yes, to me, it was something, since it might be my opportunity. Yeah. Then you serious. Yeah, from there. When was that? I think it was around just after accident. It was around August or early September 2019. Yes. Topaka like I was saying. Yes. So, zvakazoperera papi? Zvakazofira papi? I don't know. Do you really remember your last encounter with him? Like the sexual encounter? Yeah, it was 2019. Yeah, it was 2020. It was 2020. Yeah. Then vaso move at kwenda kwezi. Ndipo kwavanda ku South Africa. Makazotira South Africa. Maizombotea. Yes. That was 2020. So ever since 2020 up to now, hapana chakazomboitika nemunhu waMwari. Okay. But pamaigara nawe maimbosuspect here kuti munhu waMwari vane imwe misikanzwa yevasikana or something? Pandaigara navo, I didn't suspect, but kutongouya kwandiri it was something else. And also patime yachona iyo yanga vari kunoku yataionana. I remember there's this trip yatakaenda from to Karoi. Yeah. He was coming from Bali. He went to Bali for outreach. So when you akudzoka wakati yatisangane kupi ikoko. Yes. So I went to Karoi ndikasangana nawo. That very day iroro ndikasangana mangwana acho. Ndikamuka ndichiwacha like vanga vaya nehembe ndikanzwacha hembe side kuwacha episodes and they were still sleeping. So ndichiwacha hembe ndaiwacha hembe ndasendiblaita sendinyanika panze. Pandakapedza kuwacha ndikadzoka chara pafone. I don't know what I but she was a lady and I can't tell your name but you know her? I know her. Okay. Yeah. So ndadzoka munhu anenge asvikirwa achiba sugar. Yes. Yeah, that was the reaction. I said, it's fine. I didn't say anything, but say munhu not say no, but cannot. What is going on? So he was trying to cheer me up. Then I think he's someone I'm not sure. Yeah. Because the girl I doubt was about say munhu rukupi unani chichi, but he was trying to cut the conversation. Yes. So did anyone else know about this relationship at the time? No. Apana isa relationship kusvika yakaperera? No one aiziva. Inini kuti nyaya izozikana ina yekuti I think around pakatanga COVID 2021 and he reached out akati there's this mwana wangu aita say anokuda who wants to marry you. And I said how come we find marriage a husband to head maybe to head the relationship but you are claiming to only pass someone else. I didn't agree to that relationship. That's when I speak out because I felt hanzi all the stuff. That's when I speak out. And I went to one of the senior pastor and all that. This is what happened to me. And that senior pastor, I can try to cancel chichi, hey, what you went through, it's something that is beyond your power. Chichi, that was the response, your pastor. Yes. He was reaching out, say, mkupora ere, chichi. But this guy, manjani, ngaita say, achuya nereseri, wazona. Sky, we can't move on. Munachiramba ita say, achungo. Yes. Oh, I remember you and this guy, what we are talking about. Why am I to talk about? Nereseri. Kunivana no gunoti, I'm the bad person, but kuseri ita say, tower. Yes. Why? I don't know. You're a bad person. Why a bad person? Because I'm speaking akuti ndakadana naye. It's just I claim that. So zokutaura izvo kuti makadana naye makatanga pato netime muchitaura? Yes, I've been talking about it I think from 2021 iyoyo. Muchizijekesa? Like I said ndakaenda kuna pastor ndakanda this happened to me. Yes. Oh. Saka mwana isanga maida kupo makazoendera mberi makadana naye here? No. Atina. And I think he's now married to someone else. Iye mwana wacho isanga niye. Shame. Apostle Chiwenga wanoti vakachata newe musi wa 4 May 2024. Just 4 days after marriage, musi wa 8 May
2024 wakabva wadzosera kumba kwawo nenyaya yecharacter yake yanga yakangoshoreka, something that zvakazodiscover he discovered on the day wakaintroducer kuchurch. Imimi nemaziro amunoita Vanessa, do you know Vanessa? Yes, I know her. Munomuziva sei? Ndaimuziva kuyouth. Kuchurch? Angari muchechi momo? Yeah. So imimi nemaziro amunoita Vanessa, mungati here unhu hwake nezvakataurwa naapostle zvakakonzerta adzosere kumba chingave chokwadi? Like I don't know, like zvakanyanya, but I don't think it is true. You don't think it's true? Yeah. Mufunga kuti nyaya iyi ndiye kunyeba? Because ndinongofunga ndiye kunyeba. Ndakatarisawo nyaya yangu inini kuti munhu anotaura kuti handinambobva ndakadanana nemunhu kusangana nemunhu during pakatanga chechi kusvika the late wife afa, then also kuti ndakasangana naVanessa chete. Inini I'm the victim wokuti ndakaita went through that. Saka I don't agree kuti zvakuti handizvitokwadi because inini kutonoda kutonyepo. Obvious. Hey. Yeah, this is a very big story. But I want to understand, maybe mukuziya kwamakaita Vanessa paakazororwa imi manga musadanani naapostle. Yes. Kupo wakatanga kudanana mamuchiri meseri naapostle? Handikwanisa kuti hongu kana kuti kwete because iyo ndo anozoti wakatanga kudanana rini zvakasei. Okay. Saka papa ndizive. Yes. Vanessa makazonzwa angu introduce kuchurch kuti ndiye amudzimai wako kana makatombonzwa kuti pane relationship? I don't know because ndichandoziva ndechekuti like I was saying nyaya yangu yakataurwa pakawanda even ikatobudisa mamwe maleaders mushumiri nenhau yekuti they were on my side. How? Yes, they wanted kuti nyaya itese itaurwe igadziriswe. Mamwe nemamwe maleaders angari muchechi akatobudiswa? Like the system ine apostle pastors, then the bishops, then the stewards like madikon. Yes. Yeah. So the bishops were the ones waita this issue. Yes. So wakabva wabudiswa? Yes, wakabva wadissolve kauya yawo body yawo. Saka vachiri muchechi kuwewa vachisiko? Vamwe vari kwamwe vasisiko. Why? What was the reason? Is it dissolved? Chanja reason nobatika? Because he wanted to talk about this matter, but havana upiwa that platform, and they were told kuti apana ndase ane right yekundibvunza kana kuti kunigarisa pasi achindibvunza concerning these matters. Because ndiri mukuru church. Mukuru, yeah. Yes, we takatoita even meetings, countless takaitwa meeting, trying to. Yeah. Do you have like evidence of this? Yes, I do have. You do have the evidence? Yeah. Of everything that you're saying here? Yes. Wow. I have it. Yeah. So give it a chance. Mungade kudzokerere kuti danane na no, I don't. Nemunhu waMwari izvezvi panguva ino havana munhu ka? No, handidi. Hamudi kudzokereko. Hongu. Sei muri kuti hamudi mamune mukana wekuti oneka makatombofambidzana nemudzimai, navo vachitori nemudzimai kusvika mudzimai aenda pamasara omwimi vapazoya futi mumwe. Now pamwe papa makambota sematsana mambo kuti ndakatombofunga kuti pamwe pane opportunity yangu pakazoenda mudzimai. Now makasara zvakare imimi. Why muri kuti hamungadi kuwana mukana wo? Ndinozozvigonere. But makambozvigona before? No, I don't think I have the capacity. You don't think you have the capacity? Are you still talking? No. Why not? Not about the relationship, just talking in general. It's been long. It's been long. Was not about or reach out to you or anything? Yes. But ndokuti ndikazofunga nyaya dzacho mafambiro adzikuita dziri so complex, you know. Yes, takatomboita meeting chitonzi like I was still like pakataura nyaya yekuti I got someone who wants to marry you. Pakatozoitwa imwe meeting yatakaita yanga ine mapastors, mabishops. So meeting mom I was told kuti you have to say this was a test. It wasn't happened. Yes. Because I was on his side. So I cooperated. Because then meeting mom ndainzi nofana kusoti nyaya ndechi ndiyekunyepa. Meeting? Yes. Who was saying that? The guy we are talking about. Zvikanzi unofanira nyaya ndiyekunyepa? Yes. And I think I have those messages. You have the messages? Achikutaura kuti unofanira nyaya ndiyekunyepa. Yes, it was a test. Ndaida kutesta loyalty yona ndoshanda nayo. Because he wanted to cover up. Wayakazi ngaite kunge loyalty test? Yes. Hey, so did you do that? Did you? Yes, I did. Makatotora ndiyekunyepa? Yes. Mamuchechi? Not muchechi. Meeting yacho. Makati this is a full story. Yes, I was told to do that. Oh. So did anyone then believe? Yes, they did. Yes, vakatoti zvazvozvekunyepa. Munhu waMwari ka. Saka kuvanhu vakabvuma kuti nyaya yange iri kunyepa. Imi mukizoti nyaya ndanzi nditaura kuti ndiye kunyepa. Makabhadharwa here mari to say go and say ndezvekunyepa. Why? No, I wasn't paid. Why were you so convinced to say ndanotaura kuti ndezvekunyepa mama munhu unotaura kuti ndezvekunyepa? Yange ndiri kunyepa zvemashopa nguya just lying. Nyaya isikunyepa. Nyaya isikunyepa. Probably we're just lying to us here. No, I'm not lying. Maybe you want to tarnish his name. Why? What benefit do I have? You know better. Tell us. No. So why did you then go and say? He wanted to protect his name, ka. Yes.
So you were also willing to protect his Yes, name. I was willing. Why were you willing to protect his name when you felt, oh, look, Just to protect his name? So why now? because right now he's lying, and then you know what provoked me? Kuti akanyepa. Kuti andinamboda sei, andinambodana nemunhu. And then now he's a danger even to the body of Christ. Kuti how can you lie pamberi pevanhu vanotrust mauri vane faith in you kuti this is anomva ndaita zvinhu zvakadai, knowing chokwadi kuti there's someone out there vandakaita zvakadai naye. Yes. So that's what's pushing you now. Yes. But what if those that listened to your story and believed it the way you narrated it or you presented it before them, when you said it was a lie, it was a loyalty test, now when they see you coming out like this, speaking out, what do you think is what kufunga about you? Yeah, I don't know. Vanofunga kuti maybe ndapatarwa or something kuti nditese nditaure this. But I want to apologize to them kuti ndakakunyeperai trying to protect someone else. Yes. You lied to them. Yes. Now, in English, they always say 2 wrongs won't make a right. Yes. Probably 2 lies won't make what? The truth. Right. So now, you lied then. Now you're saying, I lied to you when I said what I said that was purported to be, the truth. And here you're saying something else. Saka nyaya yacho manje inenge yaita even vanotopota anonyepa kuti kwaola kuti ndakadana naye mucho chakati yanga iri loyalty test. Yeah, ndizvozvo anogona kudaro, and I know he's going to say that. But I don't care. You don't care? Yes, I don't. So are you willing to prove beyond any reasonable doubt to say, look, this is evidence iri kutaura kuti ndakadana naye kubva apa kusvika apa, izvi ndo zvataitoita izvi navachiwenga izvi vanhu vava apostle? Yes, I do. You have that? Yes. Are you sure, my sister? Yes, I'm sure. Yeah. Because they just think, no, he just want to tarnish my name. She just want to tarnish my name. And also, it's also evidence as well. Kumuria Zimbabwe, I'm asking this, but prior to this show, she showed me something. Yeah, I also asked for evidence before, because I said I need to verify the facts first before to occupy the platform. Yes, we've got the platform, but I need to verify the facts first. Present your facts, present the evidence. Yeah, she presented something which is actually, even to me, it's kind of shocking. But okay, let's hear. And also, that is also why I'm asking, Kuti, do you have the evidence? Yes, I do have the evidence. So, kuitira kuti vanhu vave ne a better understanding. But why munhu wamwari wasapati dziri kuzimbabwe wakuitira ku South Africa? I don't know. What need time out of South Africa? Yes. Yeah. But are you safe? I don't know. Have you been receiving any threats? Yes, I did. How? From him. From him? Yes. He's been threatening you? Yes. Hanzi? Like sometime back, he sent a message wachiti, you don't know my intelligence. I have my intelligence. I can deal with you rikoko in kunoko. Yeah. If you continue talking about these matters, I'm going to deal with you. So if you continue, Yes. I'm going to deal with you. So I have my intelligence there. So are you ready to be dealt with? I think I'm ready. If you want to kill me, then let it be. You are ready? Yes. Hey. Nyaya yacho yakatongooma zvayo. I don't know muri yeZimbabwe muri kuiona sei nyaya yatinai panapa. Kuna changoti bada chakuti join right now. I have Tsitsi Chenda Mbuya, wandokutara naye paprogram. Tsitsi anoti akashandira Apostle Chiwenga, kumba kwavo. Waigara kupi then? Ashton Park. Ndokwamaitogara nawo. Okay. Vanhu vakashanda ikoko kumba kuAshton Park. Kuzosvika vatofaka kufambidzana. Kuzosvikawo adzimai vaChiwenga vachizofawo vachifambidzana, kuzosvikawo vazoenda kuSouth Africa kuna kwavari kugara, vachimbonzipota michiuya vachimboenda vachinogara muhotel vachidzoka, kusvika izvezvi vanga panenge kuti havachanyatsofambidzana zvakanaka museri benge nyaya idzi dzamboda kuti kurukurwei muchechi. Ndo mashoko avari kutitsanangurira pano. So ndatichinyatsopamuka tinzwe side ravo vachinyatsonareta nyaya yavo kuti zvinhu izvi zviitike. So yeah, but after all this, muri munhu wekuti mutasira kuzoda kuroorwawo here mune marriage kana kuti zvakamira sei? Yeah, I'm not going to tarisira, but because of all this matter, because if you go on social media, my name is all over. Yeah. Yeah. Even if you go to Zigo, you can find my name there. Oh, what's Zigo? Yeah. Why? Hanzi?
akambotara nezvenyaya yacho Yes. andoiziva this story. If you go on Facebook, you can tell. It's all over. It's all over. Saka I think I have nothing to fear. Kuti ndotya vanhu because zvagara zvinongotaura. Yes. So if there's someone who wants to marry me, achandiratidza this is what happened. Ndo nyaya iripo. Yes. Okay. It's No, just idzi like nyaya your dzakaoma dzamatisanakurira pano tine kushamisika nekukatyamadzika. Ivo vakasununguko Apostle Chiwenga kuti kana vachida kutipawo side rawo renyaya, he's also free to come and also talk to us about his ministry and also these allegations here. I'm looking to as well evidence to support all this. Do you feel used or abused? Yes, I did. Like I was saying, how can you? I'm giving you time just to explain. If you feel used, how? If you feel abused, how? Yes, ndikuti nini tinopa kana kuti example yenyu mimi kuti mune munhu wamakadana naye muchitara naye muchita sei then mozofunga kuti munhu kana kuti maybe kana musamudeka munofanira kungoita wokaweka nongomza kuti I'm no longer interested and then you go pane kuti uzotsvaga someone else kuda kupa munhu iye why kuzoda kutsvagira munhu kuti ndakupa another boyfriend. Why doing that? Yes, ndo zvakandirwadza kuti makunitsvagira boyfriend but yet tataumbisana izvi. Yes, and you did this to me. Yes. Even dai pasina kutombotaura that maybe dai sinambobva ndakataura about it. Because vanodanana urambana zvinowanika zvinoitika. Everyone anodanana nemunhu urambana zvinowanika. But you can't find me a man yet you waimborana neni uchindita mudzimai wako. It doesn't make sense. Yeah. Yes. I don't know. And you keep on lying. Takata meeting like I was saying yadzima meeting angaitaura. Takatoenda South Africa takafuna another meeting. Before that. With who? With the guy with or? The guys. Okay. With the guys, the pastors, the bishops. Yes. Like I was saying, I have my intelligence there. That very day, it was, I think, I got 24 around AM. You can't destroy what I've built for a long time. Yes. I want you to go and see Pastor Baloy and tell him. An apostle, which wasn't my idea. It was his idea. Because I feel he wasn't okay knowing he has just said to stress out. Yes. Pastor Baloy. I went there not because I was willing to go, but because of the threats that I was given. Then I went there, Pastor Baloy an apostle. Then Apostle Pastor Baloy watoa phone na pop. Skanzi sonizo. Skanzi I think it was a deal vangawaita I guess so. Skanzi uya chichi watofuna skangati singatarrange meeting. That meeting vaarrangwa. Vataenda ku meeting. Takazoita meeting was on Sunday and it meeting takazoita Mswe Tuesday. Yes, manero. Vandaenda kuya like my offices awo. Vataenda meeting. Like he mentioned something chakuti hanzi there are issues no solverwa mu bedroom. Tisingaendeswe ku dining. Kuti pane mamwe yadzingaenda sedza tingamutora kutaura. Yes. So he was telling you that? Yeah, we were 3. No, he was telling the senior pastor. Oh yeah. Yes, we were 3. Okay, so tatara pana zvibuditse. Yes. Okay. It's going to be. Yes. The senior pastor and Neni Naivo. Wakati ashtauru and he admitted to the pastor kuti I know these things has happened. Saka, he admitted that you slept together? Yes, he admitted to the senior pastor. Yes, it happened? Yes. Because Mashuruko said, say, airamba. But in that meeting, I say, admit. Was it after Mambonzi it was lawyer test? Yes. Oh, it was now after. Yes. Oh, okay. Then more meeting, admit. Like I was saying, there are issues of bedroom. Panzi. Like it's going to be in-house. So meeting mama admit kuti I know yakaita yakaitika vuma paper then ndo pakavazotwa arrangement futi imwe meeting yakaitwa ku South Africa before matter pane meeting but that meeting iyo yavaka admit what did these guys say about it meeting admit hapana anokwanisa kuti I don't know the pastor because we were just 3 yes so I don't know kuti pastor vakazotoro sei because afterwards what was his reaction murimo akangoti zvinowanika mai chichi like vanodesi kuchenza mai zvinowanika mai chichi yes because I'm trusting you with my life telling the senior pastor yes so I'm trusting you with my life okay that's why I'm telling you then the other meeting that we're now talking about okay then pane outreach akazoitwa ku Bali is it I think it was last year 2024 yes kune meeting yakaitwa kune outreach yakaitwa ku Bali so aita meeting yoyo ku Bali
vakazondifonera the senior pastor. Yes, vakangondisira message zvikanzi ai makadisisa titi ndikati ndinofara chiti zvikanzi I want you to come, I want to solve the matter with the bishops because my bishops ainge ari like maybe ndingati I demonstrate or something like Oh, that because they wanted to talk about the issue. Oh, yes. But they were not given the platform. Yes, so takaita taenda kunoita meeting very same foot meeting imomo mamuna nani wangara sei mumeeting mama nemabishops. How many? Pastors. The bishops were 3. Yes. Yeah. And the pastor and the apostle. Yes, go ahead. Yes. So that very meeting foot I was told to say it was a test. Makanzitaura it was a test. Yes. Sanyaya yakuchinja futi. Because they wanted to gather the relationship with the bishops. Yes. And he said it was a test. It was a test. So that other pastor the pastor akambobvuma arimo yes, arimo he was there. So paakanzwa nyaya yekunzi test yet munhu nje akamboadvhita mberi pavo akazvitambira sei akazvitora sei izvozvo obviously it was a planned thing. Yes. So you suspect kuti the pastor uyu naapostle vanga chinyatozivana vanotozivana pazvinhu zvavo. So he was trying to cover up this. Yes. Oh, vanozivana. Wow. To extend yekuti there is a little sister of mine vanga vakutomu like in patime yaita zvakaitika. All right, let's talk about the meeting that we're talking about now. Paitwa meeting in South Africa yoyo tadzoka then ndopakaita sei vatonditachi I want to ndazodzoka ndakazodzoka it was on a Monday. Yes. Vakatouya kuhotera kwangu kwandaigara vatonitora ndichitoenda toenda kuairport vatota ndakuenda zvikanzi you have a purpose in my life mwari vakakuisa mupenyu wangu for a reason. Yes. Ndikati what is my purpose? That was my question. Then ndati vandakuwana answer vandadzoka kunoku ndobva tagara kusati takuenda kuanniversary muna February. It was January February takuenda kuanniversary it was 3 February. Taenda kuanniversary tata anniversary yapera he reached out, when are you coming to see me? Tata don't use kuone zvikanzi tukama I'm busy. Tata say ndichauya. Then I reached out, I'm ready to come. Vanda then muna vazongonyarara andisi hana kuzotaura anything vandangosiyochi zvakadaro tagara ndakutozonzwa pakuti sei pakutwa announcement yekuti there's a lady ita sei ari mudzimai wavo. Yes, likely I was nasinaendo chechi musatuna ndori kumba. Yeah. So this announcement, so I felt betrayed, honestly. You felt betrayed? Yes, it was a betrayal. I don't know if announcement my side. Yeah, I don't know what Tim was say. Okay, it's a bit tricky to tell because why? Number one, manga muchiri kudanana here. No, but semunhu ari kuda kuti ndimukavhire mesi yake you are supposed to tell me this is kuti ndine munhu andinaye. Yes, ndo procedures atase avapo and maybe I still have feelings for him. Yes, you are supposed to tell me. Yeah, that's what I think. Then did you still have my feelings naye? Those kind that maybe I still have. Even now? No, I'm no longer. Okay, then so makazonzwa pane munhu atoannounce kunzi mukadzi wacho iye hana kumbe mungakakudza kuti ndozvikuitika nechi asi muri kumukavhira side rake iye asi kukuonesa rimwe side. Yes, I don't do that. Even the pastor didn't tell me. Yes, knowing kuti ndiripo pakuva zvakafanana kuti tiri mafriends kuti aita something tokavhira ndimozongoenda musina kuti ndo zvaitika. Munofila sei patange pavarwa obviously pavarwa. Yeah. Yeah, no, I get you. Yes. I totally understand what you're saying. Yeah. You felt betrayed. Yes, I felt betrayed. Did you then reach out to say, why did you do this? I didn't, because I didn't have access. You didn't have access? Yes. What access are you talking about? Maybe did he block you? The number yaishandiswa yabva kushandiswa. What do you mean number? Yes. What is the number that yeah. Then fast forward, vawaita like the celebrations. Dzavakaita. After the celebration, I think a week after, less than a week, he reached out. He phoned me. Would say, no, not before. I started on the phone, like I was saying, a sister young. Yes. Could I have a sister? I said, the gender is a go church. Vava phone like the senior pastor, phone out to say, I want to see you. Let us send that Zokachi to Zimbabwe. I want to have a meeting with you. Was in Asnakwenda ku conference at Yoyo at Nakwenda. Saka, I think they wanted to find out how am I doing through G, meaning Nawangu. Even personally, I want to reach out to me. So I did something now. If they ask you anything to do with me, she went there for a meeting. I got a cocoa, watching movies. I was CC. I was not ku celebration. I can't the Amazon was Namara. All this about TV. What surprises me can't you Musiwo that very day meeting. I got one at 12, namely now, and it's 1:15. Apostle vakabva vandifonera.
Oh, yeah iwo manje. iwo vakabva vandifonera saka I feel kuti there was kuti vanga watozvironga kuti edzai munin'ina wacho muite sei mumubvunze Aida kubvunzwei? kuti kasisi varipi vari kuita nezvei Just to know kuti mamwe vakarekta sei nenyaya yemuchato, ndo zvandinofila yes because vaimubvunza nezvanguwai and vanga kudedzerei personally hapana chakaita sei chavakataura changamudedzera mazvona saka vakabva vandifonera abvete kuti sei varova uri kupi handina kuona chi kwarachiwangu ndikati ndasina mari didn't want to talk kusvikanzi yeyo mama wako akati chi nenyaya yekurora ndikati ko mama wangu akufanira kuti chi pachii what is supposed to say you are married to someone else then watofanira kuti komenda kuti chi mubereki wangu Exactly. you are someone aitoona kuti munhu ari guilty ari kufira bed Muri papa kufila kwa bed when you mentioned about kuti mama vari kuti chini. yes Does it mean that your mother was aware to some extent of your whatever Yes, she knew. relationship na Apostle? my mom was Right, is that mudanani? At what point did you inform your mother about this relationship? I told her After how long? not very long Mudzimai wavo anga chiri mupenyu here? no Anga asisipo. Mukati mama ndiri kudanana nemunhu waMwari. Mama wenyu akati chii about that? kungochita zvinokuitira Where is she? variko kumusha So panyaya idzodzi dzese idzi ivo vakambosangana here naApostle kuti mboonana chikurukura Apostle achitomboomberawo kuti mama ndini ndofanira mwana kungokamomberera no havanombosangana but kana vari kunoku vaifona votaura vese pafoni kwaitaura vese na mama pafoni yes achizosa ndi ambuya here that respect ndi ambuya ndizvoziva pane kufona kakuti vaivoti mama makadini chichiya wototi kurukura nechi nechi Yeah, utaura. mama achizosa ndiye ambuya. yeah Wow, it's quite interesting. No, I hear you. Manje mafambiro ari kuita nyaya because dziri kubuda dzakawanda at this point against munhu waMwari because pava kubudodze mudzimai wavo, you know. I heard kuti she released the book riri kutsanangura about the whole facade the facade whatever the book. So pakubuda dzekunzi aiwa mukadzi wavo anga akaplantwa or something like that. So now you're actually coming out and you're saying what you're saying here. I'm not plantwa futere against him. Because if mudzimai wavo chatombomira pa platform and say mukadzi iye anga akaplantwa, right? What more inini? like I said before mukumabola kuti I don't care kana uchifungoti ndakaplantwa it's up to him but from the bottom of his heart vanoziva chokwadi. No, I'm not asking about what he's thinking. I'm asking about you. I'm not plantwa here. Andina. I'm not kutuma here kuti no, let's blast. No, andituma ndiwo. Ndiwo. Yes. How? Because of the message he said on Wednesday. Yes. Say andina nemwe munhu. Yeti muripo. Yes. So do you think or do you feel like he was actually right kuti amupo? Yes, to him I think I don't exist. Yeah. But pambele chechi metoda tichi. Atiti kucheje. Pane paungabuda yoti hainini mana ndakavena na nini. Aiwa, munhu wese anokanganisa, munhu wese anoita mistakes mupenyu. And you have to admit those mistakes. And chandinofunga hapana ngambovabvunza about it. So what was the reason for him to talk about it? Wasina kubvunzwa. Asina kubvunzwa. Saka ivo ndivo vakataura nemuromo wavo. Knowing chokwadi kuti there's someone out there. Maybe I'm not the one. Maybe kutori vamwe vanhu vasirindika. Yes. Yeah, muzipakaipa because munhu waMwari unoti munhu wakaenda papulpit tinombona maclips, you know, akawanda awanenge achitrend on social media platforms vachiblasta different people, you know, vachiblasta almost everyone left right and center achingotuka and stuff. Imimi mchinyatsoona zvinhu zvinenge zvichiitika zvezve. Now that muri pana muri tsananguriro, we don't really understand his character. But you know him firsthand, you know him from a close, you know, when I say close, you know what I mean. You know, close range, you know. What type of man is he? I think he's someone with any pride. He's full of ego. Full of ego. Do you really think that there's someone behind what he's doing? I don't know if there's someone. Yeah. But he's just doing it. Yeah, I think munhu anofanira kuadmit apari wrong. I think that's the first thing that it can help him. Okay. Yes. No. Because covering up, it's not going to work. Yeah. Yes. So, Ibimi, were you, as we concluded, were you even ready to give him one to meet Rovana to Makuta life? If zvakaitwa nenzira kwayo, I think there was no problem. When you say nzira kwayo, which one?
kuti aifanira ndiro raka toita family. But already mama tochibreacha nzira kwayo because makatanga kutoitira kumba ikoko. Ndosaka ndatanga nekuadmita kuti I made a mistake. Yes. Had it been mungade makati timboti pakaita situation kuti mabata pamuiri pamaiita zvamaimboita zvacho, what was going to happen? I don't know. Makambozvigaya here? Have you ever thought about it? No. Pana pakagati mboti nhumbi yabata, what was going to happen next? Amunambozvigaya. Rudo kana ruchiita runoritotsa zvinhu runenge ruchitotsa zvaipapo. But you know what, like I said, every story in a two sides. I know some even might be judging you to some extent, not 100%. Vamwana vachijaja kapati kekuti pamaadmit, and I like the fact that you've admitted kuti anondakadana nemurume uyu anga ine mukadzi wake at the time, but ndakadana naye, and people will be like, why wakadana nemunhu anga ine mukadzi already atori nepamuiri ari mumba imomo muchigara mese in the same house, you know, atozati atobva mumba mari kuya kuzorora neyo mumba umu, uyu mukadzi haasi kuzviziva kuti ndozvikuitika, tongotobva pakwanisa kuti tongoitawo, then you're together, then the next thing the wife of anopindana nerufu, and probably you celebrated the death to some extent to say, oh, now this is my opportunity. People might be judging you. What do you have to say about those who are judging you according to that, you know? Yeah, people vane right kundijaja, vanokwanisa kundijaja, and then inini handikwanisi kuti handina kukanganisa, ndakakanganisa. But from my mistakes, I'm encouraging vamwe vasikana out there, it's not good kudanana nemurume munhu. What are the consequences? Yeah, you'll be used because hapana paanozokurora. Yes. Yeah. It's quite sad. Yeah. So manje makazombomanejera kuita imwe relationship ever since masiyana na Apostle, or hazvisi kutoita, or hamuna kana relationship? You're struggling? With what? With emotions. Yes. So hamuna kumboita any other boyfriend? You try, but you end up not. That's sweet. So maybe you still have a hangover. No, I'm not. But you ningo kutongoti varume zvakaita sei? Makafanana. Yeah. Pakaipa. Pakaipa. Especially considering the position of the person you're talking about. Yeah. Munhu anonzwa Mwari, anotaura naMwari. Yes, watumo wavo ngomadhijeula vanongofambawo. It's something else. Yeah. Totally different. Yeah. Okay. Is there anything that you want us to know or that you want to say regarding this matter before we conclude? Yeah, I'm not in a capacity to advise him, but I just wanted him to know that it is good kungomira pachokwadi, kungotaura chokwadi, not kuita zvinhu kuti wewe ndiwe unge uri kusaidi pakanaka. Munhu wese anoita mistakes, and you learn from your mistakes. Yeah. Yeah, that's powerful. And I want to say thank you for coming, Chiwenga Maita, and just to give us your side of the story. Okay, guys. I feel like DJ Olaga, he did this in a professional manner. Like, did you compare the previous interview, Yekwamai Jeremiah? Yeah, a lot of people has been complaining about ethnicity. Yeah, interview. Yeah, he interviewed without a heart. Asinga dzore swimbo more like. But this interview, I can feel what he conducted this interview in a very, very professional way, and I think I would give him a 10 out of 10. This is good. So I don't know you guys kuti munoti kudini now ya Apostle Chiwenga yatawa nayo ya inyaya yakaoma. Let's say it was you. Unoipedza sei nyaya? Because inini sena hangu ka aya mawana avharika. Mawana anonetsa kuvhara, especially kana uri munhu yo kuti unotodena, unoshoropodza vamwe, unotuka vamwe, unocriticize vamwe, panenge pachinetsa. With someone like Apostle Chiwenga, neunhu hwavo vaida kuti vabva vatovawo munhu ari perfect, wekuti hapambosombovawo something chekuti we can point out kuti
this guy is doing this and this and this and this. Panenge pakusada izvozvo, because you are someone wekuti unenge waratidza vanhu attitude yekuti inini I'm rebuking you, I'm criticizing you to be perfect, for I am also perfect. Manje zvikatanga kuzobuda sezvizvi vanhu vanenge vakakuteya, and kutaura chokwadi vanhu vanokuita kanyama, because mukada kuzvitarisisa vanhu vakawanda vaikriticizwa vaifara, including vana Zigo, vana Bishop Nyamakanga, and I can imagine prophet 1 million zvavakagara kuchishawasha chinwa tine mbambaira zvavari paYouTube vachinyatsona mavhidhiyo emunhu achirostwa kudai. Manaka aya mahwani chaiwo inini, as much as I love Apostle Chiwenga, but apa ndikutonyatsoona kuti aya mahwani hadzimurike guys. Aya mahwani aya achatozongopera, vanhu chatokanganwa. Apa ukaona internet inoshifta focus pakatrenda chimwe chinhu, but right now all this week riri silent. Prophet Makandiwa wanaita service, Apostle Chiwenga wanakuita service, so the internet right now is silent. Atimukubabata man. So silence iyoyi manje haina chimwe chinhu chicha replace these trending stories Apostle Chiwenga. Ufuchide pambaita umwe munhu anovhura hombe vanhu vaishifta focus manje. Right now I tell you guys, wiki richatombopera kwakanyarara, because dei Prophet Makandiwa vakaitawo service pamwe maybe vaigona kuzongovhurawo hombe kuservice kwavo tikaonawo content, but aya mahwana aya kaya nangu personally kaya I would just confess, if it was me hangu ndaitongobuda pachena kuti mara mandibata kuna munhu asingatadze. Ndikatoona kuti zvinopera sei, but as for me, I love Apostle Chiwenga, I love Prophet Makandiwa. I just love them, these guys, but the reason why tichita mavideos aya tichita ngoona kuti shoko riri authentic here, techingoanalyze hedu. Handina hangu munhu wandovenga, it's nothing personal, it's just business kwandiri. So guys, let's talk in comment section, as we always are comment section totaura. Vai vane my emotions akawanda, please don't comment. Hatisi pakutukana panapa, handiti tiri pakuanalyze magwaro kuti tione kuti zvinhu zviri according to the truth here, because we are on the side of the truth. Hatisi kuside remunhu, tiri kuside raJesu, because prophet wako anoona ngari wrong seizvozvi zvakubuda pakubuda mafilimu apa unongoshtukana in the name of that person. Saka please vane mafeelings vaivaya zvenyu, stay off the keyboard, because tikazokubata pageto hatifunga kuti face to face unotaura zvaunongoshitaura zvezvi, zvaunongoshtukirira zvezvi. Ndifunga kuti unotaura, because panenge pakutopisa pageto pacho. As always, don't forget to subscribe. Isusu panapa vasingasubscribe tokwapaidza nemambama, so saizvese mambama tinayo, saka save yourself, subscribe to this channel, and I'll see you on the next video. Peace.